ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Muri wadire muri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva musi wanhasi tiri munzvimbo yeChegutu uko kwatiri kukunzirai nhau yatezvara vekupindira muroora mumba mavo vachiti vanoda kumurapa nekuti ivoka vanoti vane experience yezvemishonga ndinesere kana kuti doctor. Saka apa musi uyu vakanzwa mhere yemuroora vakati gedza ndopinda mubedroom make ndinoona kuti arwara nei. Rangu zita ndinonzi Andrew Ndeshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Izvozvi 5.1 izvozvi ane maproperty rights pazvinhu zvavo zvese saka zviri kunzi iwe get document unombiseka akude mumusha menyu zvakanaka mushandisa mapapers achona ani mandisira ndinoita abate mapapers aufaile divorce papers mukazwa wakachata naye anofailiwa kuti haisi prerequisite anofanirwa ari pamwepa. If you can show me pazvakanyo pamusoro itengamiri ndiri kudzokera panale uchatomba chata chapter 13 wakasi chingwa 1 muchato wake muchato muhombe was one thing choro zvezvo kuswera kwose wakutenderera iwo vanzi wafa nhasi izvezvi uyu mudzimai wako anokwanisa kutorambira baba wako iwewo anegzumwa makamuviga iwo ukavigwa iwewo uye asipo anonegzumwa achira kuti nda kuti avigwa kutaura unonochinjwa kwana wangu wavigwa kuzhombe iwo nochinjwa ukavigwa kutauriona uyu vakasungwa avo vanosungwa kwai azvizive aiwa uzizive mutemewo izvozvo ruze ava tikutaura yekugarisana kutaura panyaya yekugarisana aiwa ndonyaya iri pano tanga imaita se wapedza kusanga veine munhu chinotorerwa mukadzi charema kududza ichocho ndo chaanonzi mukadzi nemurume kana izvozvi so ukamubata iwe aineni vanoclaima complete adultery in any court ende hauna kwaunoenda chikomba unotosunga ukabhadhara chamukadzi wako dokumenta wakanaka nedocumentation zvinogadziswa newe unazvo wakazvitanga saka mambo ari kuadvisa kuti make your documents clear and having a clear divorce mubva maparadzana zvokuti muroda titorwa naanoda iwe uchiseyarawo nezvinhu zvako uchikuwana zvinhu zvedu taurai chinzi pamusoro ichangamiri isusu nevakuwasha veda handisi kuona kuti chiri kuvanetsa chii. Vakuwasha veda vakuwasha vatotoziva mumusha vakasvika pakuchata nemwana wedu vakatora mwana wedu achishandisa senemu yekumba kwedu vakaenda naye kumba kwavo vakanochata naye vakamuchinja senemu vakamupa zita ravo. Nhasi uno sei vakuda kuti ivo vakuwasha vanoti ngaamboenda kumba kwavo tozoita mapepa vachidzosa mwana wedu isusu akushandisa senemu yavo titadze kana kuzorodza mwana wedu kune mumwe murume anenge amuda zvake nepamusaka pekuti ari kunzi mukadzi wamapuranga ende vakuwasha ava tiri kuona kuti matsotsi vanoda kumirira kuti kana isusu tatora mwana wedu senemu yavo iripo nemuchato vakabata musi uyu paachangofamba one step vanobva vadzoka vachiti tabata munhu vanhuwo pavakuda kutoshandisa mapepa saka isusu mambota tichikumbirawo kuti vakuwasha vasadzore mwana wedu kumba kwedu achishandisa zita ravo ngavamudzosa achishandisa zita redu ipapo ndo patiri tiri kushanda tiri kukastomary law zvedu but hatiudzirwe mutemo mani kwete zvokuti vanhu vakabva kwavanofunga kuti vangagara kubritain vangagara kwani maybe hatisi vanhu tiri vanhu tese. Inzwai mwoyo kurwadza handiti kana wakatarisa mwana woumwe munhu inzwa mwoyo wako kurwadza
kwete kuti zviri kuitika kuna nhingi, saka hazvina basa nekuti zviri kuitika kuna nhingi. Chandoda kukubatsirai ndechekuti isusu advice yedu kwamuri mese vekwaChinyumbwe, matauriro amuri kuita tiri kuanzwa. Isusu pamutemo wecustomary law hatitonge munhu ane marriage certificate yake. Patanga tapinda ndepekuti muri kuda pfuma yenyu kumukwasha, ndopatiri isusu. Handi munopanzwa zvekurambana zvekuita sei zvatiri kumubatsira izvi, tiri kumuti asagare pamba pavo achiti ndakaramba mukadzi, kumuonesa chete, kuzvishandisa kana kusazvishandisa, but nerimwe zuva mangwana achapaona kuti ndopairehwa nemanhingi evai andopaona. Augone kuti une certificate yekuroorana nemukadzi wongoti aurati ndakuramba, hazvisiri izvozvo. Saka ndopata tichiti isu, kana wati waramba mukadzi wako, chienda ugadzirise ipapo. Handiti nerimwe rutivi ndiri kuedza kukuudza kuti mukadzi tiri kumutaura kuti iwa huda kurambwa, saka enda unogara pamba pako pogere pacho ipa pamusha pagere unogara for anything to come, maybe ndokuti zvinhu zvenyu zvizogadzirisika, because hamusi kuda kugadzira kazvinhu zvinoita kuti musununguke. Mukadzi ane seinemu yenyu akabva kumusha kwake achidedza yake, masvika uko madiki magadzirisa zvamuri kuda nevana vabereka. Munhu anonzi enda unoloja tozoona tokubatsira sei. Hamusadaro manimi. Taura tinzi. Pamusoro ichona zvimwe zviripo zvinokonzeresa kudaro ndizvokuti inini ndazozvidiscover papaya kuti vaitondinyorwa vabereki vavo vachiti musavatumire mari, musavadii ari kudhakwa ari kuita sei. Zviri zvinhu zvokuti zvakatoafekta bhizinesi rataitoda kutosimudza, izvi zvaitoafekta mafizi ataida kubhadhara. Saka iyo ingori indication yekuti munhu wacho kana funzi taida kuti tungoitira vana, iye aitoenda achitoita against izvozvo. Ndokutoti kuvabereki apa vabereki vacho ndokunotobva source yemari. Saka ndoanda kuti mungoona picha yacho nokuti sei zvakadaro, kuti sei nekuti munhu yeye ane mwoyo wakadaro kwandiri nevana vacho nevanofanira vachichengetedza, tozonzi tikugarisana sei iye ari against kudaro. Inzwa kaiwe baba vako kana kuti namai ndo vakanga vari mhiri handiti, ndo vaikuchengetai. Vari kuudzwa nemuroora zvauri kuita, tokuzivai vanhu vanenge vachidya mari dzekupiwa, zvaachotaura mukadzi ndo zvaiitika. Saka totadza kubhadhara mafizi mafizi tobhadhara, but ukaona mukadzi akunesa complainika ari kutoona kuti pane zvisiri kufamba zvakanaka, indaibhadhara fizi ichibhadhara zvese zvaidiwa pamwe zvikufamba sei, ure unenge wavepo. Mukadzi komplaini yake anongototarisa kuona kuti zvakuitika apa izvi nemari idzi kaidzi mari dzai hapana mari yemboziva kuti yakaita sei, tindaibata tindaitomaneja. Kana tovabvunza pane pavakarara nenzara, pane pavakararawana nenzara, pane kusina kukavhika here, ndo panoshoreka udzi nozvishuva munhu pawakazofunga kuti wakuramba mukadzi, ndo patiri kuti uri kukoshiwa kuti makachata. Handikupanzira vamapuranga tati kana munhu achiramba mukadzi handitika ndoda kuti tiwirirane, gadzirisai ipapo. Nditazvinzwa, asi problem iripo manje ndeyekuti imba haisi yarema, imba ndeyangu. Zvese zviri mumba imomo ndezvangu. Muroora taibhadhara mari yechikoro tisu for 17 years dzavanga vari together.
iswa achibhadhara mari yose muchibhadharirani vana vasunguru vachienda so kuchikoro who was supposed to pay the man vaifanira kubhadhara vari tu vana vavo koya kuti saka sei muri kupa mhosva yekumukadzi mwana wenyu ndiye aifanira kunge achibhadharira vana vake chikoro ma pamusoro aiwa handisi kuda chinzwai muno mudare ndini kutaura nemi ndati tiri kuwirirana kuti aifanirwa kunge achibhadharira vana vake chikoro ndiani ndibaba namai vevana mwana wenyu musapagadzirise mwana wenyu wamaibatsira mwana wenyu handiti ini ndakauya changamiri musi muna novemba ndasvika makanga muri kubritain mukaona mwana uyu awana mukana wokukuchengeterai pamusha penyu madzoka manje kuzogara pamba penyu makumuti haachibva makuona senge asina basa kana mazogara baba ndoda kubatsirai vamapuranga ndoda kubatsirai muri munhu mukuru handiwanzoda kutaura nevanhu vakuru ndichikwidza izvi ndoda kuramba ndichitaura nemi zvakanaka kana mauya mumusha tiri kuti mwana wenyu ari kuramba mwana wemunhu zvaari kuramba mwana wemunhu nzira yamuda kuperekedzera mwana wenyu kuramba mwana mukadzika yakashata shandisai nzira inobatsira kuti chi mwana uyu abude mumusha menyu pasina zvakaipa zvine zenge zvaitika mumusha menyu itai kuti uyu abude mumusha menyu zvakanaka ndo nyaya yandiri kutaura yeuyu nemukadzi wake madzite zvara chaari kuda iroora pamukwasha handitika imimi tichadzoka neyenyu yekunopinda mumba make muchimuti buda uende ndichadzoka ndo claim yake irapa right tichauya kwamuri ndinoda kuenda pane uyu kuti madzite zvara vari kureva pfuma kana kuti misidzanwa yavo kwauri iwe mapuranga review litura zveshamwari ndati vari kuda pfuma yavo avo madzite zvara vari kuda pfuma yavo saka chandanga ndichida bepa reroora riripi purasi kwakambotsva mapepa yakuti rinanzo ringawanika chinge chitonyeka asi ini chandoziva pakarorwa sisi indaivepo zvakaitika zvacho vakambotanga vauya vakabhadhara vakazombouya vakabvisa zvinhu but zvakasara zvinhu zvizhinji ndo zvanditi pamari yemusambo yange yakasara iri shoma ndikazefika matizi acho anga ari mazuva emabhondi imwe asi angasimavesi aishanda mazuva acho yana asi chandoziva chisina kuzomombeyo mwe aina kuuya padzedanga dzakabviswa dzizhinji dzacho dzakabviswa keshi vakasara dzinenge nemajasi anamai inini kana ndichitondera zvakaitika pepa racho ini kana anaro pepa racho iroro asi ndichitondera iniko kuti ndakagara ndinai kutambira mari ndiro njira ini ndichitotambira ndiro ndingati zvangu exactly bveta ndaisoziva pane nguva asi ndichazama kutsvagawo kuti ndingawana bveta racho ati zvakataurai hapana mombe dzakabviswa pane mombe dzese dzanga dzakatemererwa hapana chakabviswa hapana mombe dzakabviswa hapana mombe dzakabviswa pakabviswa zvana rusambo rusambo rano rwakabviswa rukapera here andipapa ndichatondera so chandiri kuda kana tichitaura nyaya dzeroora tinotaura zvezveroora nevanhu vari kuda roora takabata mapeta ekurodzerana kwevanhu izvo ndingada kuudza murume uyu kuti kusvika musi wakati nderini unenge wauya ichi nechichi nechichi kusvikapo handiti then iyewo tiudza kuti akusvika musi wakati izvi zvine zvauya saka kana tisina bepa manje hatina zvatiri kutaura
taurai. Inini mafungiro angu hangu zvese zvimwe sezvo kupurasi kwakambotsva mapepa pasina zvimwe zvese zviri kunzi zvakasara izvo ngaachisiya zvake ngaatipe mombe dzedu dzedasa aminosekuru ngaatipe mombe dzedu dzedasa dzadziri ngani dzanziri ngani sekuru tibata 7 tikaunda neyehumai 7 tikaunda neyehumai mombe yehumai haipuhwe munhu kana kuti iri mari kana kuti chii inotongodiwa iri mombe so kana tichitaura zvokuti mombe 7 kana muri mudare medu 2100 nozi mombe yedu yemudare munomu $300 hameno ledu vari kuti pane zvimwe zvese ngaasiye mukwasha ngavatipe mombe dzedu dzedango isingazivi kuti zvakanyatsomira sei pabepa racho ina ndichanyatsoziva kuti zvakafamba sei muri vapenyu mese ndo vari kutotaura izvi hazvipikiswe vari kuti ndo zvavari kutotaura tikada kubva kumapepa chitoshandisa vana shamwari vana vawakabereka ndinobva kumapepa ndorasa mapepa ndoisa vana vawakabereka ndoshandisa vana vawakabereka kuti vana vangani 3 6 mombe vakadzi ndazonzi vakadza 6 mombe une mamisikereji yakanga achitakurwa mimba dzichibva nekudini handichataura izvozvo 6 mombe ndo mutemo zvaunonditaurira kurodza vanhu vari kurambana handitarise zvokuti makanga masiyira baba makabereka vana vangani handiti wakuroora chi vana vako usingachatarise zvemukadzi usingachatarise zvadati zvara handiti 6 mombe mombe yehumai haina chitsotsi kuda kuibhadhara kana usaida kubhadhara unoibhadhara chete 6 mombe seyama tarisa vana vacho puhwairoora renyu nemukwazvo achigadzirisa nyaya yekurambana hazvekurambana izvo hatipindire vari kurambana vakaenda kwavakanochata ndokwavanonoudzana kuti hatichadanana manhingi munoenda kucivil court for that claim munozvindwa vatete yes so nyaya yeroora 6 mombe dzekuroora vana vako mwana musikana anobhadharwa mombe 2 mudare ramambo $600 300 ndo mombe yedu yemudare then wobhadhara hwai kudare ramambo $100 so 6 by 3 it's 1.8 then $100 ya 1.9 zvinoyari tizivo tabva kudara zvinoyarini anenge akutoona kutanga machi kuzabachiri mafees pane ari kuenda form 5 mwana akaberekwa namai saka pakutoti fees dzacho dzinoenda ndinosara ndisina kana kudanina mwedzi umwe chete ndinokupa asi tinge chichoda iri payment plan atingasumudze kamwe chete chinzwaka ndimbotongawo mudaro wakumbira mwedzi kuti ndokumbira kupera kwani paFebruary handiti nditi ndozotanga ndomataura ndei wozotanga kubhadhara muna machi ka saka ndopanoda kukuudza muna machi wachiona kuti nderi musi wa6 machi unobhadhara $300 kunova kuti mombe imwe chete handiti dzimwe mombe dzacho dzasara woisa payment plan ndoda kuti unouya
nemombe yekuzotaura kuti ndauya nemombe iyi yada kupa madzitezvarai, ndavapa mombe isusu. Kana tatonga zvatawirirana ndo zvatinoita. Kana takonana tinouya tega. Paya papa chinhu ndepangu nemudhara uyo, ipo paya tinouya tega. Pane mota yakakiwa makiya hapo chii zvese vanongowana pasina, tatora. Handiti hatidi kuzosvika ipapo. Mombe yauri kuuya nayo pa6 mombe hazvisiri zvandiri kutaura. Imombe kuti uzopinda muno mudare tichironga kuti madzitezvara pfuma yavo kuri kuzoifambisa sei. Panenge pasara mombe ngani? 5. Handiti 5 dzachona ndo dzaunenge uchindiudza kuti 3 dzekutanga idzi kana kuti 4 dzekutanga idzi ndodzibhadhara pakati, dzinenge dzasara dzinodzibhadhara pakati. Handiti ndo zvatei tichironga izvozvo. Then waiya mambo kana izvozvi ngaibuda handiti US yacho. So vatete munogara kumba kwavo manzwa hamusati marambwa navo. Pakaoma kugara ndo chinonzi nhunzi dzinokudya kana wapuwa chironda. Handiti mapawa, because chinhu chiri kungodiwa bedzi kuti ava vapedze nyaya yavo kufaira mapepa edhivorce, movasainira kuti horaiti ndabvuma kudii kurambwa. Imi ndimi munoziva kuti anei zvenyu zvamuinazvo zvinoitwa kucivil court. Dare rino iri haridzore nyaya ine muchato muno kuti tiite. Handiti mapanzo, chatiri kuita muno inyaya yekurodzana. Tinopinda ipapo nokuti kurodzana kunobva kwatiri muchivanhu. Handiti saka ndaachibata pamuri nyaya yekudii yekurodzana nekuudza uyo kuti procedure yatinofunga yakanaka kanzura muchato kana uchiti warambana nemukadzi ane muchato. Handiti so vachinyumba nyaya yenyu tiri kuisiyira ipapa musi wa6 March topuwa mombe tichirongerwa kunzi tiri kupihwei after chii nemurume chidzingayiuya vepamba ndisare ndigare pano nevanhu inokungati hazvingaite kuti tudzinge munhu, asi anenge aona kuti zvekugara pano haachakwanisa wedha iwewe kana murume wako obva achipamba pamba nekuti ndau yake ega kuti vepamba. Kubva ipapo munoona akabva achinja aisipika saka tichidya and so forth. From there abva atanga kuchinja ndobva aenda kuvazukuru manje zvokuti ini kutaura kwandiri kuita nemi handina ushamwari nevazukuru vangu kana kuvapa switi chaiyo anorapa kana kutenga chinhu chaicho havati vanosiya zvakadaro. Kuramba zvokuti kufamba navo havadi. Ndoda kukubatsirai baba wamazura. Vana vatinorarama navo mazuva ano mukacheka ukama namai vavo hapana pavanokudai. Ndoda kukubatsirai vana ava pamalevels avari maunda age handiti makoro havatomboziva kuti chakanaka here chatiri kuita kutadzirana kwamai vedu nasekuru hatigone kupatsanuka kubva pana sekuru vedu havasati vasvika ipapo panga pasina zvekusataudzana panga pasina. So zvingangotanga mwana kana chizvarwa anozvarwa neblank page haazvarwa nechinhu zvaanozowana zvinenge zvichibva kwavakuru. Saka ipapo pakabva patangisa pandakati inini anenge asingatogara pano ngaava ndopakabva patangisa kusawirirana kwangu nemuroora wangu zvokuti akabva andivenga zvimwe zvisingaiti. Motikari yangu waindisiya ndiri munzira iye achidhiraivha motikari yangu mazvona. Saka vazukuru
hapana anobuda kana kugara padhuze neni, hapana kana kutaura neni, hapana anoda. Ende uchiona kuti zvese zvinobva kuna Mai. Alright, iwele zvichisumuka takupinda mudare nababa nenhau yavo yekurunhikinya yavari kubutsanangura chinzwi kuti muroora nyaya yake. Muroora, titaurire nyaya yakaitika musi wapinda baba mumba mako. Zvakaitika ndakabva ndandaenda zvakaitika musi wechina last week. Ndandaenda kwaGutu kunotsvaga maunifomu emwana kuti anobvisa kwaGutu. Ndakati ndichisvika mubva ndanzi nababa vevana ndaichikomberawo makii epadhoo nemakii emota because iwo wafanira kubva pano. Ndakatoti ndichisvika, pandakatosvika ndakatoona kuti nhasi pane nyaya panapa because ndakati ndichisvika mukicheni ndakaona midziyo yanga yarongedzwa ichiiswa mabhokisi ndibva ndangonyarara. Saka midziyo yani yakanga ichirongedzwa ichiiswa mabhokisi yomukicheni yani yangu airongedza midziyo ndiani? Murume Levi. Mudzorei. Levi, chatiunzwa usazvoita zvokuudzwa nababa wako. Kwanzi patakabva kuvana kuchikoro maizviri mwana wendamupa oda nyaya yatiri kutaura vabva uko. Kwanzi ndakangoona kuti panapa chimiro chiripo akamira zvakanaka. Ndichipinda mumba ndikabva ndawana midziyo yakarongedzwa ichiiswa mumakadhibhokisi. Ndiani airongedza midziyo yavo yekuti papano muchirongedza? Maitobetsera kurongedza ivo vasipo. Kutenga ukatenga zvikayo zvemukadzi tiri kuti chivanhu zvimune dzinge makurongedza here kana mukadzi mamuramba nyange makatsamwa zvinenge zvinhu zvakanorongedza ega. Saka zvakarongedzwa zvinhu nhasi zvakangodaro. Handina kuzombozvibata, ndangosiya zvakadaro because ivo zvino nditori paprocess yekutorongedza zvinhu kuti ndibude. Ndopataida kungosiya zvinhu. Saka ari raitika ikubatsirai kurongedza kana muchiti muri kurongedza? Ungachiramba uripo pamba uchinzi muri kuzvinzwa here ivarume anababa vemai? Tiri kuzvinzwa. Inyaya yekungoti mwana wedu isusu magariro aakaita ndiye ari kugara nevanhu ava achishungurudzwa zuva nezuva, but isusu haisiriyo shumiro yedu. Isusu shumiro yedu iri kuti mwana wedu anobva pamba ipapo vakanzwa muchato, vasisina muchato naye afree achibva pamba pavasisashandise zita ravo, toziva kuti hatisiri murume wake, hatisisina mukuwasha ukadoko. Ndo shumiro yedu isusu ana baba. So idare ramunonogara mega ino handiti toda kuti tichienda zvedu. Levi, mukadzi arongedzerwe zvinhu kuti vanhu handiti anorongedza ega. Chigara kwepapo panozoita pamwe panoda kuti uzopindura zvichida. Tiudzei nyaya yemuri kuti baba vakapinda mupai. Saka padaro pandaibvokisheni yakabva ndichedza kuti ndipowo makii because iwowo hauchazi mai vepano wakatadza basa rako, saka tipowo makii emota neimba. Mva ndati makiizi handisi kumaona because mumba macho ndiri kutoita sei, ndiri kuda kutogadzirisa kuti ndiite sei ndirongedze. Mvati mwana ambovhura motikari makuseni because ndandabuda nemwana, saka makii aendapo mwana angangoti ndamasiya apa. Saka inaipingone mune kuti ndinoraramo plus ndinosona ndomunenge mune zvinhu zvangu, saka makazara zvinhu. Saka arimo makii but ndakamamisplace. Ndichatozorongedza nzvimbo tasa kuti mandakarongedza kuti hamuzi rimwe here mandakaisa makii. Saka padaro
akamboita sometime mbijana mvaanditeera mvaanoka padhoo aiyahana kupinda akataura neni ari kunze kwedhoo saka paakanzwa ndichiti ini ndichimutsanangura kuti maki handisi kumaona chichichi taakutoitisana naro pai ndo paakabva ashedza baba vake baba vacho mva vauya vakangosvika vachiri kunonzi kurova dhoo vachinomira muri mucheka muri nechemukati batichi pari padhoo pamandinorara zvokutoti vanga vachitondiona kuti ndandakagara pambeda ininewo nezvazvaitikawo ipapo ndakabva ndafonera sekuru vakuru vari kumhiri vari kumhiri kuuk ndo vakambotanga kufambira nyaya dzacho ndichiti nhasi sekuru ndo zvaitika zvikanzi nasekuru hazviiti pachivanhu baba havafaniri kana kudongorera kana mumba maunorara ndozvazvinotaura saka ndopavanga vachiti ndakamira padhoo pano imba ndeyavo but vane imba dzavakasepareta kuti umu ndemanhingi umu ndemanhingi anditi saka ivo vari kushandisa zita rekuti imba ndeyangu munobhadhara mombe munharaunda yekuita kwakadaro nehwai yamama handibvumirane handina kupinda makanga makamira pamusuwo muchisvika muchiita dhore kurova ndakaenda ndichifunga kuti hamiri zvaitika kumwana unesi hwachona makanga muchida unorapa muroora anotadza kurapiwa kana apunzira pasi apenda nekudii nekurovwa vakanga vachirovana amene stini yakanga yakubata mombe chivanhu cheche toda kuchiona manje kuti chichi akapinda mubedroom hamuna kumuona mamuita zvokufungidzira purofiripoka yekuti ndakaona ambureka musisini anayo nemabhedha angu andakashaya isusu tinokupedzai shungu ndozvanoda kugara ndakuudzai ndokudayisa baba vangu but chivanhu chiripo pakugaidha vanhu tisaite ngozi handiti chivanhu chamuri kuona tichiita shungu dzekugara nemi pasi tichitaurirana inhau yekuti tisaite ngozi mumusha zvandiri kuudza mwana wenyu kuti Levi nyange matsamusana zvinenge haurongedze mbatya dzemukadzi zvakareruka tichitaura panyama zvokutaura kwatiri kuita panapa kana maakubvunzwa mangwana kunzi wairongedza mbatya dzangu uri aniwe mune muchizviti chii zvinoitika zvatiri kutaura handiti maona so kana takagara pamba tozviziva kuti chinhu kana vanhu makunoparadzana vashoma vanoparadzana zvakanaka kuna munhu akamborambana nemukadzi achiti mai mwana mofamba zvakanaka iwa hei tafara takaonana hakuna kamanhu zvakazodai ukazoita sei ndo mashoko anoshanda so iyi nyaya museyamwa hakuna vatezvara vanotora muroora kuita kunge muramu wavo hakuna zvinhu zvakadaro so ndapedza nyaya iyoyo yekuroora naLevi kana takonana uko kwatawirirana uko ndamupa mwedzi wachona wese tikataurirana kuti musi wa6 ndopatotanga kutaura nyaya yacho vana baba musi wa6 mouya nyange tisina kukuponerai munouya iye anouya totaura but vanhu vaviri pavanotorana vachizonotsvaga michato nekudii rwendo rweupenyu runenge ruchirongwa nevaviri kuti vagone kufamba rwendo rwacho nekuda kwokuti hakuna vanhu vaviri vangafambe rwendo vasina kurangana saka mukaona umwe akuti umwe ari kufamba ari mberi umwe achisara kumashure rwendo rwo rwavisina kumira zvakadaro ndo zvave apo
saka rubatsiro kana njere dzepfungwa munyaya iyi dzandiri kupa mukomana wangu ndedzekuti zvine mapepa iwayo ngaakanzuwe ndokuti ugosara uchiti ndakarambana nemukadzi atiwapona munonogara umwe ari kwake muchitofara uyo achifara musi wokupedzesera vanenge varipo vari vapenyu ndo vanoti vaone. Saka gadzirisai zvinhu zvenyu zvinoita kuti kana makagara ndichikuyeuchidzai kuti musakanganwa kana makabereka vana. Handiti pompai sekutaura kwawaita mwana iyeye anenge akuziva zviri kuitika pana mai vake nababa vake, anenge achiziva. Saka ndapedza nyaya yenyu. Vamapuranga mumpeni wai zvino yarini izvo kumboita kunoitwa operation muna Agasti chaimo 2 weeks kubva nhasi ndopatinotanga kutaura zvemombe iyoyo nehwai yacho. Chokwadi hakuna kwainowanikwa nokuti hamuna kamombe dzacho dzotoita kutotsvaka. Kana iri mari 300 hwai yedu $100 kurova kuti $400. Saka 2 weeks kubva nhasi February ndopazvinokwanisa. Aiwa zvakanaka. semunhu mukuru Isai rimwe dare musauya koyendi nyaya yavo yavaisraeri nyaya yevazukuru vachiita hamuna kuuya kudare nenyaya ichi yevana. Ando chirongwa chitanga tinacho kamhuri yeZimbabwe tongai tinzwe munoti kudini nayo nhau iyoyi. Andrew Neshamba signing off. Ngatsika nemine zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai. Asika, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh